Tikare tose pasi. Ero changamire. Hai tamuno tichingamidzane. Eh. Endei. Tokurwa tose tingogara pasi. Tingagare dzavo. Mbuya, awa neheti awo gadzikai. Awa, ndinatsa kuona kuti ini makadai asi kana magadzika apa. Magara nyatsokuenda pasi awa mbuya. Ndapota, magara nyatsokuenda kugara pasi chaiko. Gadzika magara enyu pasi here? Yeah. Pamusoro yechangamire. Vana mai. Eh, changamire mwakasika. Nharaunda. Nharaunda ichakanaka. Vese madzishe makadini? Vana mai. Pamwezve. Makadii ana mai vese? Yava nguva yekuisa maoko madiki. Namani. Ndinopinga kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambo. Zvese zvandichataura zvichava zvechokwadi pamberi paMwari. Pamusoro idare, pamusoro ichipiri. Nyaya yandinayo yechipiri yakamira yakadai. Aya nditete angu hanzvadzi yababa ariwo first born pamana baba. Asi zvakaitika ndezvekuti mbuya wangu inini vakasiyana nasekuru. Nyaya yacho ndikada kuitsanangura ingareba asi ndiri kuda kuti nditaure mavambo enyaya yacho. Saka mbuya wakazoroorwa kumwe kwawakaroorwa kwawakazobara tete vako vandabva navo mudare umu. Baba vangu vakauya vachimbogara natete ava vachigara vachizoenda kubasa vasati varoora mai angu vakapuhwa stand vakatenga stand vakatanga wapiwa ichi vachimbogara vasati vaibhadhara nemurume waava nekuti ndianga ari ishe vobva vazobhadhara stand iyoyo muna 85 Asi ana mbuya akazenge abva, ana mbuya vakambouyawo vachigara pastendi paya papapuhwa baba angu ngoti vanga vasati varoora, ndo vakavakisa kicheni iripo pamba pedu paya. Saka zvadaro ana mbuya vakazobva pamba paye kwabva vagara kustendi yakwavo kwaMbududu kwavanga watengawo watengerwa nevana vavo, kwakusiya baba vangu namai vangu pastendi paya. Saka zvadaro tete ava vanotaura vachiti stendi ndeyangu, ibvai pastendi nekuti ndeyangu nemurume wangu, asi mapepa tinawo akanganika hawo kuuya. Saka pakatangira nyaya ndepekuti mbuya vari kurwara, mai vangu vasati vafa. Mai vangu vakadzika koona mbuya ava, tete vanga variyo. Mbuya vangu neava vakabvunza kuti kicheni iya makazoiputsa here iri pamba? Mai akati hatina, zvikanzi musazoiputsa nekuti munopera kukwadzisa anhu akawanda. Ipapo apo yobva yapera yakadaro. Mai wobva wauya kumba, wobva wataura nyaya. Ko hatatoinyarara isu sezvo tatiri kuvarume vedu. Vakazoti zvetete ava wobva wazouya, mai vaigeza makumbo kuda kuenda kuchechi. Nenyaya yekuti ndambotaura kuti ini ndakambosiyana nemurume wokutanga ndobva ndambogara pamba. Ndaingepo zuva racho ndichigadzira kuti ndiendewo kubasa kwangu kumasowe kwandataura. Mai vatigezawo makumbo sande kuda kuendawo chechi. Vakataurazve vakati musazoputse kicheni iyi nekuti ndeye vanhu vakuru, havana kujekesa ba ipapo. Ini ndakazovasiya varipo vachitaura namai. Chakazoita kuti tisimudze nyaya ngechekuti gore rakapera paseri 2021 mai vari kurwara, sisi ava vakauya kuona mai, vobva vakwirawo kuona vazukuru ava natete. Kwobva vasvika vari kukurukura, ndopakanzi kicheni iya musazoiputsa nekuti ine zvinhu zvemurume wangu, mukaiputsa munopera kufa. Vobva vauya sisi vobva vataura kuna mai, hatina kuibvunza nekuti mai vairwara, takaona kuti tinoita gakava. Saka patakadaidza dare apa ndo nyaya yakapinda mudariro, takaona kuti tikavati huyai kune matare havauyi, saka takavati kune nyaya dzemakuwa ngokuti taizodzipedzisira kutaura. Tadaidza mudare vakataurirwa nyaya iyi, ndivo vakatanga sisi sokuti ndivo vakaudzwa, vakabva vatojamuka vakati matondipuwa handizvo zvandakataura ini, ndakati kicheni ndemunhu mukuru. Tikabvunza kuti zvakanaka tete, mati kicheni haiputswi ndemunhu mukuru, mati imimi makati kicheni ndemunhu mukuru haiputswi, saka nhasi toputsa here? Nekuti mwana ari kugara pamba uyu ari kuda kuti aputse avakewo kicheni yemarata. Vakaramba, vakarambisa, vakati handitsigiri kuti kicheni iyo iputswe nekuti ndeyamai angu. Asi mai vaya wacho wakazofa waakustendi kwavowo, iyi kicheni wakasiyira muroora. Saka vakataurirwa wacho kana zvichibvira ndo vanganyatsa kutsanangura. Inini ndakauya kumangara sekuti ndini ndainga padhuze. Kicheni mutaura iyi ndiyo kicheni mataura kuti mururaiwa huku? Ndimo muri kuurayirwa huku kicheni iyoyi. Zvakare ndakarohwa nezvinhu pachechi ndichipinda kuti ndinamate, ndarara ndarohwa nezvinhu, ndakabatsirwa nevanga varipo. Ndikaenda kumba ndarara, ndakaudzwa kunzi hona chinhu chakurova ichi, yanga iri nyanga dzenungu, papakaita kunga minzwa yenungu ye iine mapapiro angaita kunge ehanga nenyanga, zvikanzi chinhu chakurova ndeichi. Pandairwara ndikatsvaga aibatsira akabva kure, akauya achichera chinhu ichocho mukicheni chakandirova, chakandirova chandakarota chacho exactly. Mufoni yangu kana isapera moto chirimo chinhu ichocho chandakarota chandirowa, ndicho chakacherwa mukicheni. Mukicheni macho maari kuti musaputsa ndo muri chekerwa. Taura izvezvizvi hapana ari kubikire, munhu ari kubikira panze. Huku dzedu dziri kuchekwa dzichiita nezvei? Handitozivi, tinondoona ropa nemusoro. Mutumbi wacho hamusi. Mutumbi wacho hatiuoni. Anhu akabva atoregera kutobikire mungoti hatizivi kuti uri kuuya chichekere imomomo ndiani. Iyo kicheni yacho yakanzi musaputsa nekuti ine zvinhu zvangu. Saka takavabvunza kuti zvinhu zvemurume wenyu chitorai tete, takaungana vana venyu varipo. Murume wacho ari kupi? Akashaika kare kare. Akafa ubva asiya zvinhu zvake zviri mukicheni? Ndiwo wakazvitaura. Saka tikati pamwe ndo zvinhu zviri kutinetsa tichitambura, imo mukicheni mune zvinhu. Saka dai musina zvinhu zvirimo mukicheni yanga isikazi ngaisapwanywa pa nekuti kutaura kwayo kuzi musapwanya kutaura kuti zveshuwa irimo nekuti havana kupasisa. Saka paari kuda kutaura panga pari kutaura tete vadiki apa kuti yowe akazoti akazobuda ichiti ndakambozvitaurepi. Inhau dzekuti vanhu vari pamwe chete vachitwista nyaya dzavo, vauya vakatorana kutirambira, asi kutaura chokwadi vakazvitaura. Tikabvunza kuti alright, hamuna kudaro, kicheni toputsa here? Akati handizvitsigiri. Vakabuda vachiramwa ava, mwana wavo anga aripo mukomana asina ku Mukicheni macho umo mune chii chirimo? Izvezvi zvamuna makatongosiyiwa magwedere, ndo maibikirwa. Asi hatina zvatinoona isusu. Ava vanogara pembi pacho. Vanogara kumba kwavo. Kicheni ndiyo iri pamba pandinobarwa inini. Yanga ichibikira mai asi iri yambuya yaakavaka vachiuya kugara pasitendi vasati vabva. Saka avo vati Ava vabva vati ndeyamai yangu. Kicheni ndeyamai yangu saka hazviiti kuti muiputse ngori ndeyamai yangu. Mai vakafa kare kare. Vakafa vaine kicheni yavowo kumba kwavo. Nyangwe dai vanga vasina kicheni yavo, amwene vakasiya kicheni, muroora ane mvumo yekuiputsa kicheni iyoyo ovakawo kicheni yaanoda nemurume wake. Akatipindura akati stand yacho ngeyenyu here yamunombodaro muchiti kicheni? Tikati tine pepa rinonzi chii, asi ndiri kutaura kuti tine mapepa estand iyo atakasiirwa ndibaba, ivo vanga vasikazviziva. Asi takavabudisira photocopy original yacho tinayo ine masignature anagwitirwa akasofa karakara, handichaziva kuti nani, asi pepa racho riripo original ravakasainirana 1985 kuti pambobhadharwa 25, pazobhadharwa 30, pazobhadharwa kusvika yese idzi total $100. Ava vari kumba kwavo kwemurume wavo, ende kwamai wavo futi kuriko kwakazotamira mbuya vachibva apa vachisiyira muroora, ndo zvamuri kutaura. Saka mai ava vari kutonga, vada kutonga misha kuti wavo vakaroorwa nemurume wavo vakasiyiwa pamusha pavo, vobva vatonga kwakanga kwakazotamira mai vachienda vachisiyira muroora apa, vobva vapinda futi mumba memuroora, mumba mehanzvadzi, kuti dzese dziri nhatu makicheni avo. Ndozvamukuedza kutaura kana tisiri ku Ndizvo zvandiri kutotaura. Baba vacho vachitoripo. Ndikurangara ndandisati ndanyatsa kukura, asi ndiri kubatira ndorangara rimwe zuva tichipepuka pamba paine noise, vauya kupopotera baba kuti ibvai pastendi pangu. Asi stendi murume wavo akatofa achizvitsigira, nekuti ndikurangara kuti pakafa baba angu murume wavo akasimuka akaenda kotora death certificate rababa vangu, ivo varamba. Murume wanga atori munhu atori right, ini handivawengi, asi ndiri kutaura Ivo ndo vasiri right. Hanzi pikisa iyawo nguva. Ukasike nguva. Vakamira ipapo, vakamira ipapo, bata nemusebenzeri. Tandopika kuti totaura chokwadi pamberi pedare raMambo Zimunya. Ndichataura chokwadi pamberi pedare raMambo Zimunya. Ndichataura chokwadi pamberi pedare raMambo Zimunya. Zvese zvandichataura zvichava zvechokwadi pamberi paMwari. Zvese zvandichataura zvichava chokwadi pamberi paMwari. Ungotadza kutaura zvinonga njira dzakuna mambo, izvo vautadza kuchitaura masvika. Isusu tikuda nyaya nyaya iri mumusha inobata kicheni iyoyeyo nemagariro kazhinji yenyu yabata kicheni. Kicheni iyi, mirai, ndoda kuti ndizwe mapoints akakwana panyaya yekicheni iyoyeyo, kuti kuti isakupfanywa chii, one, chii chiri kuitika mukicheni, uye zvimwe zvinhu zvirimo zvemurume zvirimo mukicheni. Ndakaona mwana hanzvadzi Number three. yosvika. Number three. Vanoda kuti mupindure zvinhu zvitatu chete, kwete kuti mupe Huku dziri kuuraya mukicheni dzingori ropa nemusoro chete nemakumbo chete, zviri kufamba sei? Zviri kuita kuromba chii? Inini izvozvo handizvizi kana ndinoziva zvaakandotaura kuti mumwe akataura kuti musaputsa kicheni ngekuti kicheni yakachererwe zviro ndiyamufuti. Atidaidza achiti uyai tigadzire ngemakuwa amai acho nababa. Inini kwabva yayacho kubva ndanongedza pinda futi, pinda futi zvawataura. Zvekuti kicheni yekuzo Zvekuti pinda futi zvawataura, kicheni yakaiswe zvinhu, inini murume wangu wakacherera zvinhu, watondipumha. Unofanire kutoenda kopfugama pasi pehama dzeanhu ekwamukuti, kuti inini ndiri mushe mwana, saka inini wakupumhe inini sei? Enda uende kogwadama, uende kototaura kuti isusu tiri kuda kuti tapumha. Zvamakapumhwa imi makaita sei? Mapumwa kakudini kuti kicheni haipunzwi nezviro? Imiro vamapumwa tsika munoiziva. Chii chamakaita kuratidza kuti makapumwa, kuti tione kuti ava vanhu ava vakakupumhai? Chii chamakaita? Inini ikokwavo ndakashasha, ndakasimuka. Pandatopomoka ngekuti ndakati mwandipumha asi ndiri kuda kuti muende kotaurire hama dzekwamufuki. Hamupomokizve wanzi muroyi iwe uchizoda uroyi wonzi muroyi iwe uchizoda uroyi inoenda zvekwamambo ndodzinouya zvekwamambo changamire ndauya mwana udzodzangu handiti ndiri muroyi ndakuona kuti zvakajeka here ndakachena here saka unogona kuchitoziva hako kuti uri muroyi wotoona kuti ndinganozvinanike chirega ndichitosiya yakadaro because hapana chinhu chinorwadza kunzi muroyi kana kunzi hure wonzi zotohura nemurume womunhu wonzi hure pazvipi monzi muroyi hamuna kumbodya chidya chemunhu mbuya monyatsongoti ngatinyarare dai mukadzi uyu asina kuuya nenyaya yake kunoku makamuchida kudii nekuti makanzi muroyi riini ende paane makore mangani manzi muroyi akakutaura ine zuro here kuti muroyi iye obva ati achipedza kukuti muroyi obva yaomangana nyaya yake Ipo kwapo ndakanga ndiri kude koronga ngekuti ndaidoti iwo atange kuende kotaurire anhu ekwamukuti ngekuti ndiwo ane musha ndiwo ane nyika yawo kwashe akataura ndo chendakaapindura kwashe mwaenda here kwashe kwasabhuku aiwa kwasabhuku haagoni kuenda kunomangara handiti sabhuku mwana wenyu angaenda here kune mwana wenyu unoti sabhuku ndauya ndikumhangarira mai ako anoitonga sei nehwanguro Kutaura hawo ega kuti Aiwa musagadzirise zvinhu mbuya imimi makatadza munongoti dzauya ngeno kuti makatadza nekuti makanzi muroyi imi musingaroyi mukatadza kuita action yekuenda kana kwaheadman kana kuya kuno kwamambo changamire ndadzi muroyi nimona zvangu ndoda kuona kuti ndakachena here zvakajeka here azvitoreki zvojeka kanyaya yotofamba asi kana muchiziva henyu kuti muri muroyi haigoni kusumukika ngaiwe uchiziva kuti unototamba madhiri acho andi muri kuona because hamungatika imimi manzi muroyi nemuzukuru wenyu manzi muroyi moti chinda unotaurira hama dzangu kuti wanditi muroyi aiwa isiyodzika yacho plus imimi maamutori mukadzi wasabhuku nehwangura wacho asati afa maamuri mukadzi wasabhuku munotoziva zvinoitwa ende hamusi mucheche matochemberera akatochemberera kare kare inotoziva tsika saka imimi chakaita kuti musauye kuno kwachangamire kuti changamire ndakumwa chii Asi ndakataura kwashe pati kuti ashowe tiri kudini ndakumbwa ndataura anofanirwa kuti aende kotashaisha ngekuti aakadaurwa Haati tashaishaka because iye atori nedambudziko raari kuona kuti tashaisha ndokunge matofamba mudare mamambo motoudzwa zvekuita mbuya mowanikwa makachena ndopaanozoti tete sorry izvozvo hari kuti isorry because anotori nemaproblems akadai so aari kuti ndimuri kuakonzeresa saka haagoni kuti mbuya makachena kana kuti tete makachena iye achiri kutambudzika kana nyaya yagadzirwa yafamba yafamba kana makachena makachena mbuya hapana chinokumharai kana makachena asi kana musina kuchena zvinongokuenda pamuridzi wazvo saka haagoni kukumbira ruregerero kwamuri ka because asati apora uyu anomokuona nyaya yacho huku dziri kuurayiwa toda kumboziva kuti huku dziri kungoonekwa musoro zviri kumbofamba sei ihuku here kana kuti mazizi here kana kuti chii Iye acho aripo akareka ngei mai avo akaboshaita izvo Koyaigokufa mai varipo here handiti imba yakuchivakwa kuti mai vafa muroora akapiwa imba naamwene ake handiti ndobva iye afa uyu amwana mukomana haasi uyu karikuda kugara mumba hanzvadzi yake komana ndo yaane mukadzi yaapamba apa yoti asinzi mai vagara zijoboti rakadai so zigumba rakashata shata kudai isina kuda kuvakawo dzimba dzechimanje manje handiti chigodora yangu town perebheni handi vanhu vako vakadzimba dzakanaka ungasoro uchigara muchikicheni chemuumbwa chambuya vakafa gore ragochanhembe zvinobuda hazvibudi saka imimi hamugoni kuvapa mhosva yekuti mai vakaregererei kuipunza kana kuti mai venyu vakaregererei kuipunza ngatitarisanei nezvatakatotarisana nazvo panguva yacho kuti izvozvi imba kana munhu akasofa asina kuromba asina mushonga kicheni inopunzwa mukaona kicheni ichinzi haipunzwi inenge ine zviro pane zvinenge zvichiitwa mukicheni imomo nekuti kana amwene vangu vakafa vanga vakachena wani kuti kicheni inonzi ndeyamai vakafa mai vakafa vane zvirango vane zvirango zvipi pamusha pano kuti vachauya vachibika vauyi vachibika saka inimi kana makachena makachena toisa nyaya kuna mambo tanzwa matauriro enyu but kicheni kana ichinzi haipunzwika vakaipunza vanofamba nekuti imini munoziva mhiko dzamakaita nekicheni yenyu namai enyu kana kuti mega nemurume wenyu mamboti nemurume wenyu akafa Kune imimi satete mune chekuita nekicheni yenyu Inini handina chandinoita ngekuti anhu ane musha wavo anhu ane musha wavo ndinotarei Saka zvataura mukati musaputsa mukaputsa munoona matambudziko kwako ngotaura chete Akatoputsa imwe yacho ndakabvunza here ndinobvunza kuti chabvunzawo here pamusha pano handiti papano chaanoda ndekuti basi atete tine nzara atete tine chakati ndinobatsira asi zvimwe zvizvi handisina allowed yekuti ndichachariji eh. Ndoda kuti Ini ndoda kuti pamusoro chief, ini ndoda kuzwa kuna tete kuti kana vasina kuzvitaura, kicheni toputsa here? Ndozvandinoda kuzwa kuna tete. Alright, kana tichiputsa muchitangai kuya muputse. Ndio chendakazokomuka ndicho kutaura kuti Yakajeka tete yakadaro. Yakajeka yakadaro. Kana kicheni yakachena isina chipomerwa, hapana chinokutadzai kunotanga kuti imimi kumwenda kana nesando kana nemugwara mongozoti chu vasikana zvakatodaro zvakakwana. Ngatiteerere, ngatinyarare nguva. Apa ndabvunza kapa kuti mune dambudziko here nekicheni ikaiponzwe nemusha iyi? Aiwa, ini Mwana haana dambudziko. Imi makasisa kuti ano Ah, kicheni inotoka sei yakadaro. Ivona ndivo izvo zvavo. Kwa kwauya kubvunza wauya kuti ah, kana zvakadaro zvakanaka, tapanzwa tiri mudare muno, makatora matara makati tiri kumba, it's okay. Kana mati kicheni hamuna dambudziko nayo, ngaiputswe. Iko imini. Pamusoro gogo, izwai zviri kutaura changamire nezvabvunze mwana uyu, muri kunyatsonzwisisa. Imwimwi matenda kuti ho kitchen ngaiputswa ndii? Mwana uri kutaura kuti chiuya ndanga udini mu ngekuti kare nekare kese mwana muri kutaura kuti kitchen iyi haidiba. Saka nhasi imwimwi kuti muri kutaura pachokwadi chaicho chaicho, mangwana unedza uno ana wee, huyai nebadza renyu, svikai. Zvatopera. Kuchiurira. Uswa univhomore vhomore tsve, tapera. Satete vaita nyaya dzani dzavo. Dairetis. Ini ndaikumbirawo. Uri chii? Pamusoro idare, ndiri mwana wambuya yoyo, ndiri mudoko hangu. Takakura nawana mainina pambapo, tichitogara mumba mavo. Ndometaitohire sadza mukicheni imomo, ndometaitohira tichibhosi kuti tichitoti mabika embuya magwere. Hatina kumbozwa nyaya yekuti muri kuoneke huku, hazvisaiitika. Meno pamwe zvaakuitika hazvo izvozvi. Mubvunzo wangu uri pakuti paya nemakora mairi aya, kicheniyo neimwe yairara sekuru nambuya, akaiputsa achizovake iyi, haana kutaura wani. Izvozvi zviyi ndo yaazoti ngauye mbuya ata. Kicheni yaita, kicheni yaita nyaya. Kora harina kumbotaudzwa. Even mai vako havana kumbotaura kuti ana mainini kora musakunzi. Vakati kicheni, kicheni inoyera, kicheni ine zviyerwa yerwa, ine tsika yechivanhu chese. Ndo pane kufa, ndo pane kuromba, ndo pane chii pakicheni. Saka kana vakakunza kora, aiwa, kora ranga ende mai venyu havana kumboti musakunze kora, vakati musakunze kicheni. Tichibata zviri kutaurwa isi, hatimbokuzivai kana kumba kwenyu kwacho hatikuzii, but tiri kubata mashoko ataurwa. Tiri kubata mashoko ataurwa. Vakati musakunze kicheni, kune zvinhu zvemurume wangu. Saka imi munogona kunge musingazvizii, ende munogona kunge musingaoni kuoma kwazvo, ende munogona kunge musingaoni kana huku dziri kutaurwa hadzina kuti dzakabvirwa kare, dzakungochekwa vachingoona musoro neropa chete. Handiti muri kuona? Munogona kuzosangana nazvo, saka hamugoni kuzvipupurira kuti takazviona kana kuti hatina kuzviona. Saka rinenge rava basa ramambo. Kicheni ine nyaya, kicheni yakasiyana nekora. Ah, pamusoro, pamusoro yatete, regai ndikubatsirei ndichiti zviri kwawo dzindo zviri basawo. Muri kunyatsonzwa tete? Kusimudze maoko kupedze nguva. Ndinoda kukuonesai kuti chiri kuona uyu handicho chemuri kuona bai. Muri kunyatsonzwisa? Regai kunaka tata apa nguva yakadai ngeineika. Ini ndototi changamireka tinyasa kupatsvakisisa kuti kitchen, mukicheni mwayanei, nekuti zvichitorimo musangokasiya baripo kwaro. Plus vanoda kudii kuna mai avo? Inini munoti here kuuya kunoku kunakirwa nekupedza mari yekuuya kuti ndizobhadhara? Kufadza Kuuya kufadza mambo ndichibhadhara kunoku. kuti mukuti here inini kunakirwa ndizvo? Kicheni haisi kumba kwenyu, saka hamuzvioni. Anozviona tisu, nekuti kicheni iri kumba kwedu isusu. Mashoko ava andiri kuvasungira nekuti ndivo vakazvitaura. Dai vakatisiya takafira murima. Mufunge henyu, kwataifamba kumachechi, mweya waitombotaura kuti musaputse kicheni iyi, ine muridzi wayo. Pane zviro zvakaitwa apa. Mukicheni imomo pane choto chakasiiwa chadzikwa nembuya. Paiti pakauya vanhu vanonamatira vaya vohaka, vaidzura choto, vokwara paibuda majuru. Asi pasi panobikirwa. Mazviona? Chinhu chakandirova kumasowe ndicho chinhu chakauya chikabatwa futi mukicheni nemunhu asiri kuziva. Vobva vati kicheni hatina kumbozwa nekuti taiburirwa. Ko isu takakura kese kicheni yacho tisina kumbozwa hatina chatakaona. Asi iwo ndo akazotaura pamwe chakaita hamuzivi kuti chakazvitita kuti vazvitaure chii. Takanga tichifamba kuti munhu ane zvinhu zvake azvitaurire ega. Saka isusu chataingoda ndechekuti kana vaine zvinhu zvavo takavadaidza mune zvakanaka ndivo vakatanga kundopopota nekupopota vototi mandipumha mazoda takavabvunza tisina kuuya kuno zvokuti dai takawirirana tisina kumbouya kunoku kudai takakubvunza itete taienda sei kwashe nekudare tisina kumbogara meeting yedu isusu tikatobvunza kuti nhai tete zvinhu zvacho zvamakati makacherera ndivo vakazvisungira vega vakati handipasisi kuti kicheni ngaiputswe nekuti ndeye munhu mukuru saka kana nhasi vakauya vakati chiurire padoko ndiyani achaipedzisa ngavatsvage dai zvaibvira vatsvage vakomana vanoputsa nekuti tinototya kufa kudhirisa nyangwe pasi pacho nekuti zvinhu izvozvo muri kuya muri kuchekerwa huku saka tingati here ishe changamire muri kuchekerwa huku tichiona ropa varoora vakabuda mukicheni vari kubikira panze nekunonaya nenyaya yekutya izvozvo votiwo votichiurire votidhirise isusu tozopedzisa isi takambozi munopera kufa ko zviri kumboonekwa kicheni yacho iri kuzi ngaisaputswa ndo kicheni iri kuuya ichiitirwa zvikuitirwa muromo wacho ndandizvibvisa ndakamira papi ndindaitaura Ngatinyarare, ngatinyarare. Right. Nyaya taizwa pei inoda kubatsira kuti tiite zvakanaka. Kitchen iyo haingaiti dambudziko kunyange pane zvaitwa mukazoitwamo ngezvipi zvigero mukicheni zvobvisa ropa izvozvo zvireva here kuti pane urombo huripo hukuda ropa iroro huku yacho iuraiwa iri kuuraiwa kuti zviite sei aiwa iyi nyaya iyi changamire imi ndimunoipedza because ka pane wandatonzwa ari kutoti ivo ndivo mapostori anoita zvekuzvi saka isusu manje toda kuita sei imimi sedare mambo ndii munotongovherifaya mavherifayiro enyu because idzi itete idzi pane dzatakasangana nadzo dzakakora hatitomboda futi kuti imi mumbotipa ansa kana imimi mumbotipa ansa ansa mambo vanoiwana vega akuziva kuti huku dziri kuchekwa kana dziri huku chaidzo chaidzo ndedzei ndedzani ari kudzicheka achipiyei nekuti iye mupostori muprofita haangacheke huku dziri kumupa matambudziko otanga kuyozomangana kuti ana tete vari kundidai aiwa izvozvo hatigoni kuzviramba hatigoni kuzvibvuma isu nyaya takutoisiya kuna mambo kuti mbuya imi mapumwa handiti ka imi mbuya mapumwa imi mambo vakutoiona kuti nyaya yacho inofamba sei tochiona magumo ayo imimi mai nyaya yenyu ndemusha mumwe chete avo tete avo natete imimi neavo nedare tinobatsira pamwe chete avo tata vanosvika 300 dollars avo 300 dollars yavo imimi 300 dollars yenyu futi totanga taongorora ropa riri mukicheni pamwe chete nerurwa kwemwanasikana kana kwemukadzi uyu taona zvese zviye zviri sabasa itoisapo vatapuwa way forward yekukwana imba iyi asi kuti kana imba iyi yakaromberwa mizvoitwamo zvogara nekusingaperi zvirimo ayo tinozvibvisa handiti ka asi takatazwa kuti ari kuzviita zvidiani ndimi here kana kuti ndiyo ndimi here tete wako teta ini zvinorevei kuti paitwa zvakadaro zvinorevei nyaya iyi ngabvunze imi vakatete mavanhu vako nyaya yakatanga nhasi yakatanga nhasi nyaya iyi takatanga kare handiti kusvika tasvika patasvika panapa saka tinoda kuti tifambise nyaya iyo nenzira iyo tapedza kufambisa izvozvo kitchen inofanira kubva ipapo kana aishandisa pasina imi muchigara pamba kwenyu pachigara vamwe vakugara pavana vasinei kuita neni izvozvo izvo. Zvinhu zviri kutokanganisa upenyu hwamwana. Saka inofanira kuti kicheni iyoyo ibviswe ipapo. Mushure mukati tanga tafamba.